Majita, Master of Ceremony, Pamsoro, Your Excellency, President of the Republic of Zimbabwe, Comrade E.D. Mnangagwa, and Vice President, Retired General Constantino Chiwenga, and vamwe vose vari pano nemi mose. Chokutanga tichangotaura zvinhu zviviri. Zvese zviri kuitika, Your Excellency, zviri normal because Moses haana kumbosvitsa vana vaIsraeri kuCanaan. Ndo chinhu chekutanga chindoda kuti Zimbabwe izive kuti Moses haana kumbosvitsa vana vaIsraeri kuCanaan. Vana vaIsraeri vakasvitswa kuCanaan naJoshua. Vamugabe mushoko raMwari vanga vasingatenderwi kusvitsa vanhu veZimbabwe kuCanaan. VaMnangagwa ndivo vari kusungirwa naMwari kusvitsa vanhu veZimbabwe kuCanaan. Zvese zvatinoita hazvibvi mumusoro yedu. Yataurwa naBaba Chisango kuti vaRoma chapter 13 inoti ivai pasi pevanotonga nyika. Ivavo varipo ivavo, inototaura kuti varipo ivavo vakaiswa naMwari, kwete vachauya, kwete vakabva, asi varipo ivavo ndo vakaiswa ipapa naMwari. Saka basa redu isu nderekuteedza zvakanyorwa, ndizvo zvatinoteedza. Saka nazvino Your Excellency, tinemi zvakaomarara. Saka toda kuti engagement iyoyi yamatanga muchirega kumira, murambe muchifamba nayo, isu tichifamba nemi. Shoko rangu rechipiri nderekuti chechi dzavachena dzakapiwa mastands ekuvaka machechi mahara. Chechi dzavatema dzakuinda kunobhidha kuti vawane stand yaauction. Haisi Canaan iyo. Haisi Canaan iyo. Isu tinoziva kuti Joshua anotiendesa kuCanaan, saka handei kuCanaan. Atifambei. Ndinotenda.